Coolant, ndi Mr. D. Ndinonzwa zvangu unenge uchitaura unoziva why ndiri kutaura kudaro soka. Asi tatori yako yakataura kuti nyaya yazopindwa nezvidhakwa wakandinakidza stereki. Wobva watizvo vana vasingadizane ngabva vangoti pa one time. Yeah. Ndoifarira slogan yako iya. But unoziva nyaya iripo kaCoolant unoziva. Zvechokwadi ZANU-PF inoda kungwarirwa. Why tino machakaire azosvika pakutaura kudaro. And remember, ndiye munhu akatengera Mnangagwa futi chi track. That track is worth a lot of money. And how come unotengera president wenyika kuisa mari pane imwe nyika? Zvipatara zvina mishonga, vana vari kudzidza mumatanga ezvikoro. Ndakavarengera imwe nezuro apo anzi Zambian Mnangagwa built a school in Zambia. Vedu vemuZimbabwe vari kudzidza vakagara pamatanda, asi ichi chekuZambia ndicho chikoro chakasvinuka. But anyway, ndodzoka hangu nyaya yangu yatino iyi. Unoziva sometimes inini pandiri inini Mr. D. Ini handitambiri nyaya dzakaita sedzana tino machakaire dzese. No. Taneta nekuvharwa. Munhu anouya achifunga kuti zvechokwadika ndizvo. Why ari kudaroka? Ma warnings atakamupa ndo akumuremera. Ende munhu anoona ega kuti zvinhu kaizvi kwazvakutsvedza soka zvakutsvedzera kwaari nekuzvirova dundundu kwanodini kwanoita. Saka zvazvokuda kungwarira. Why achizotaura mashoko akadaro iye direct kuna president? Imi tirege kuita pfanga makonzo anotewa nenzungu. Mbeva ikavanani tota yekuchera. Mai ukachera mbeva zviri ukazotobata iri mbeva yacho zviri nani unozobata iri nyoka manje. Handirove nyoka yedu amabhungu. Ndorova nyoka inodzi chaiyo yarova mbira. Kuchera mbeva. Saka pano apa soka ngatinyazokupaona zvakanaka because ZANU-PF ine matriki. Taneta nematriki acho. Tino machakaire chacha kutaura izvozvo. Ndakuti aona nanzwa kuti ndiwo ngota kwanzi kuda ndi driver wake reka kuita sei. Sa ndo zvazomurwadza nasi. Zvoroti angasingazi nguva yese kuzvipatara hakuna mishonga. Ndiye zvokubusa matama ekutizvo kwanzi inini iye nani akati inini nani isu mukatibvisa zvaipo asi mukatirega tiripo hakuna strike inoitika. Yasati wani masheya zvimwe zvinhu ngatisvinure isu hatikunakirwa nezvimwe zvisina nebasa rese. Iye kana abva ataura mashoko ake tanzwa handitika. Mashoko ake tadini tamanzwa handitika. But then you finish where you are here. That's right, that's what we want. Mashoko ake tenge taanzwa handitika. But chenjere kuti tisateiwa. Isu hatisi mbeva isu. Tangwarisa nhamo yataona isusu yatingwadza zvimwe zvingamboiti. Handiti nyoka yamabhunu kuti asvike kuzopinda mujeru. Ndo matripe acho iwayo. Iye Mwari akamutungamirira akaramba kuzopinda mumota yacho iyo. Kodai akapinda mota yacho iyo vaienda kupi naye. Todambobvunza mibvunzo zvaingu iri simple. Ini Mr. D handida kutaura zvimwe zvakati asi zvimwe zvinhu ngationesai. Yese ari kutaura chokwadi chake ka. But alright, Mudharageza akatanga rini kubuda pachena? Kana iye anga nechokwadi chacho ndiye mumwe munhu angadai akatotanga kuteera Mudharageza nanyoka yamabhunu, kuteera macitizens. Iye akuziva kurwadza kwamacitizens ndekuti azoenda kuchipatara nhasi. Sorry. Anga singazivi kuti kuzvipatara zvese zvemuZimbabwe zvina mishonga.
iye pakazotengera mudhara achimupa yanga ri birthday here. Amen. Kuti akamupira chimunangagwa iyo zigonyetera churu. Aifunga sei? Nhasi ndo pauda kufunga isusuka unonyangira inoona. Taneta nazvo kulendi hatisi kuda. Ngataure zvinhu zvake zvinotapira ngaanozvitaurira kudenga uko mani. Kwete kutaurira nesusu takuvara tatodhakwa nenyaya dzacho mani isu. Sorry. Taneta nematsotsi eZANU-PF. That is what tichirohwa one by one. Izvozvi yoti angotaura kaswiti tanga kanzi handii agona. Vangani vataura zvinhu ever since chibva mukuzvitonga ndimudharageza naye nyoka yemabhunu naweli wedu iwewo kayai wove huru kana vanhu vanga vasingazvizivi ndo zita rake rakakwa ize wewo fana wewo wove huru ikapenga zvikepe zvikuru zvese zvinomira mugungu. Saka tirege kubhaiziwa natino no atidi yati right zvinhu zvese zvinoonekwa nemachapter kuti apa iyi chapter 1 yati toda kuzoona chapter 2 tozoona chapter 3 tozoona chapter 4 kusvika ku10 tonoti zvii zvavanenge vaitirana ipapa iye naMnangagwa nemashoko iwayo. Ndonyaya dzedzo zonzi chinomachakaira ngotaura zvakati chichi yobva yangoperera ipapo ibva yangoti mbombobo. Kuda kutiredza, kuda kutiteya nenzungu semakonzo. Hatisi makonzo kulendi. Never. Ini pachangu ini Mr. D handitombodi kutrepewa. Tatrepewa vanhu vafa. Vamarugorera majeri. Nemasuti tangiwa. Vana aita madzamara. Handi akavigwa pari kutozikamwa kunzi ndihapa ndapa. Vanhu vanopedzisira kutaura ka. Kwa ndihapa mukasvika ipapo panotoita zvokutogadhiwa panhu ipapo. Panhu padiki panenge parusefa. Ndo makakandiwa itaidza mari ipapo. Ko handi ndovega vakusvifumura. Ichi chingoti chisaruza hope. Muri yake chingoti chisaruza hope. Asi wani munhu ndianoya achizongotaura ini ndiri kuudzai chokwadi. Ndiye munhu kuti aiwa zvakadai zvikadai ndobva azonzamwa. Vakana mukanda afa kudhara kuda vaiva mwati vada mupapa nchimedhenga kuti kudini asingazviti vakutouraya munhu. Itaidza mari nditoka ngmani pavaitaura mani hanzi pakanzangu but iwewe semunhu akangwara sekure unotoziva nyaya ndikutotaura iwe. Ukanzwa mashoko akadaro akubuda that is true because hasi ega ini pachangu Mr. D ndotoziva kuti vanhu aikandiwa muacid asi nzvimbo yacho ndasingaizivi. Asi uyu munhu azotaura kuti apa pakati apa ndo panokandiwa vanhu ipapo. Upanzisa saka zvatino ezvika izvi hachi zvekumhanyirira. Kuna inonzi switi tangika. Tinonyengwa vanenge ngari kunyenga vasikana. Vasikana vanombonetsera. I love you. Obvanga kutarise iwo obvanga kutarise hamene chimiro chake chisoka. But kune matsotsi. Vana tino vakavana nematsotsi vakadzi vanotumwa neZANU-PF kuti vanoongorora zvinhu ndo vanopedzisa futi vanhu. Iye mukadzi azourai. Iye unongozoere kana wapakati nepakati penyaya kuti wozvifambisa sei. Apa nyoka yemabhunuka akapona neburi retsono ndikutokudzai. Ine tototenda South Africa kuti yamirira fair. Ndozvatongoda. Iye Ramaphosa anzwa kuti azvivhiringira basa rake rese internationally. Kwete muSouth Africa. International. Iyo yagara yamakwa futi South Africa yacho. Yes, hatirambi kuti iri kutichengetera vana muSouth Africa but kuchengeta kwacho kwaane hungwari. Tototenda iyo yavakaita GNU yawo nemamwe mapati momo. Ndo zvakunesa ipapo. Ende iye Ramaphosa anzwa kuti akangoimamira ipapo. South Africa inonyura kuti D international ushape kubata iyoye. Isu toyambuka Limpopo tichatsvaga basa topedzisira tafanana neivavo vacho varimo mutopedzisira tashaya basa racho tese futi.
nyanyoka mabhuna ese kutamba noye vamwari kutora vanenge easy but mwari kana nguva yakwanaka anoburisa neimwe nzira yanga isingambozika mwana. Ndiani aimboziva kuti nyoka mabhuna achapinda mucheri? Ndiani anoziva kuti nyoka yemabhuna akatengesewa nani? Tizvisiye zvese zvesve. Mwana mudhara geza ari kunesana nachimamau pane zvaanotoziva. Munhu wechirume kauya deni pasina chaanoziva akamusiya akadaro ngoti aihure ndopedza nguva yamunaruse. But ukaona ingoti sikasika naika iye chimamau acho achiti sikasika naika pane zvaari kuvharawo, pane zvaari kutoziva. Mawandiro akaita nyoka muzanu PF tongo chingopiwa marika muchingoti ndewedu tigere muno akati ari kutiza kuZimbabwe kunyepa. Vana chimamau anogona kukwira bhazi akaswera ari kumusha kwake kana kuri kumhondoro chechi achidzoka futi mangwana kuseni. Hapana anombomubvunza ende hapana anozviziva futi. Matsotsi aya vandinzwa kulenda. Saka isusu zvakadaro hatisi kuda. Isu kana tamira nemusambangwena ngatimire nemusambangwena wedu kuti chero ikauya mvura yacho yakaita sei titobatira musambangwena wedu. Hatidzuriki, ndo pane nyaya yedu ipapo. Kwete izvo zvemaruva mapetuni anoda kubuda kana zuva rabuda otanga kuita zvokubhluma. No. Taneta nazvo. We know these people vanhu vezana. Remember vanhu tese apa takabva muzana. Kubva kunana mudhara Tsvengi. Kubva kunana mudhara Tsvengi hapana asina kubva muzana. Asi vanhu takaona tega kuti mumba medu mune magwe, mune nyushi dzinoruma futi nemaruva mupira hamuite. Asi handare kuuraya vanhu. Alright. Kana chiri chokwadi mimi chaakataura imimi iye unhange richinoma chakera nhasi ungadai ari panze mimi dai anga rumwe munhu wekusaidi kweduko asi rokusaidi zetu ndikuda kuudzai angadai ari panze here izvezvi achifamba scot free. Mune chokwadi mimi taneta navo vanhu. So we must be very careful. Yes, munhu anogona kutaura mashoko anotapira but ko action yako ndeipi? Ende action yako yaakutanga kuona nhasi iwewe kunguva yese. So unonopa kutengera president gonyeti iwe imi ngatingwarei kulendi. Inini Mr. Digger neda kuti vanhu tizvingwadzi tisanakirwa nespeech. Atidi ndo anozi mahura kupesira vana tinwa roti ndakuda ende nebhurugwa kutoti kwanzi chiita hakuna. Ndo nyoka dzekupesira vava vana tinwa machakaire vava kuda kuti vhiringidzira dhiri redu riri pachena isingatirwe nedhiri redu chete. Yese dhiri mukwidzwa, dhiri mukwidzwa kani kukwira nekupoterera. Handizvo ndo zvanati ndiite sei nditaure chete. Asi vana veZimbabwe vaudze kuti Mr. D vari kuti be very careful nemufana uyu. Patanidzai mashoko aitaura nemashoko aakutaura nhasi. Ndakuti waenda kuchipatara nhasi iwe kwaitei kuchipatara kwacho? Ndimai vako, ndisekuru vako, muning'ina wako, ndiani, nditete chii, nditezvara wako here vamukwasha kuti uzoziva kuti chipatara kwakaipa hakuna chinhu. Iwe pawamboisa mazimari ako aya uchinotengera president kuti kwanzi gonyeti adonno ipapa wangasazozivi kuve kuchipatara unondudza kuti vana parire nyatsovese watanga kuvaziva nhasi here iwe tino tisavharwa. Ndo shoko randiri kuda kuti isusu macitizens tisada kungotambira ndekuti kwanzi munhu anatsa mukanwa. Munhu anonatsa mukanwa ndiye munhu ari very dangerous futi. Andopanzwisa okay ini Mr. D ndangoti ngozvibufura tobva waudza kuti nyaya yazokora muto because yazopindirwa nezvidhakwa zviya.
Andizofana. All right, okay. One a very good day. Thank you.